skilled technician or laborer whose knowledge fits him for an occupation but not a profession. Kusiya katinzwe zvatarongera udzimirweko. Iwo rufunga kuti wewe kana nachiremba vachinzi zero. What more about susu iri miti yakaoma? Iyo zvinhu zvacho mahwana hazvina kumiramo. Nonsense. Saka pakora kuti strike yabudirira ka. Zvizve strike amangana ndo karombo kwangu. Handidi kufa ndichipondwa. I'm too old for that. Pondwa retoi. Nenda kusvika makungu akwai. Good morning. What's up? Yesho. Ko kunyandisa kumesanzi chi? Munonyanya ndikonasi. What's up? Asina iwe feli. Tell me something. Why are you always happy? Mwana kunzwa kayatarongerwe. Anzi? Hanzi hatisi zvinhu. Hanzi Dr. Ndani skilled laborer zvakewo. Chinodzoti kana Dr. chinzwaro kwesusu manesi. Manje nisa hasi chinhu zvinhu ndiregerere kana ndichinge ndarasa munhu asi ndini ndinorapa vanhu saka hakusi kudhomoka asi nesi zvinhu mazvinzwisisa. Uyu mwana uyu kuna munhu akadai zvakurumbodzana kuzozosu tikasafara katinoti bitiriti nebhipi pano zvakaoma. Saka urubatana nezero mangwana kustrike. Imambo yemi ngandakakudzei kuti zvestrike izvo ndo zvinisina kana nebasa. Imi munoita zvestrike dzenyu handiti pana pane basingauye mapatients. Handiti ine ndiri pana pabasa ndichangoita duty rangu as usual because ine ndine madhiri angu handiti munhu wemabusiness. Ndasiyana nemi chembi. Yeah. Zvinhu zvofemawana. I remember long back, nursing was a respected profession. Each age, you have to be a trader, a cross-border trader. Kind of classy, just to subsidize your women. Apa hurumende chaibroke. Imambo yemi. Hurumende yekumba kwenyu here newewe. Imi michingoshandise mukana chete. Ukana upi kwauri kutaura iwe feli? Uri kupika mukana wacho papapo? Mune ndakakutyora mwedzi rakatyora. Brand dzedu ndokutotanga kutobata kuti zvechikoro tinofanira kutengera pachigumira apa. Ndichiri kubuda izvozvo kuti pepe masakara machembera. Imi moita zvenyu zvestrike isu vana feli tichingete zvichi zvepurazi remuchama. Japan. Ukoona chi chambara dayo tsondopara dote pose mdara indohora manje mukutaura manje mdara tito but amusikuziya ka yandakazoitwa kamdara nekangu kamuyelo kanyanda kasamandha mdara komunhu akatozara kakudhara anonyeba iwe ihuku ndodzodzo kapinda mupositori pana samandha kuti kana yamuri kugaira kamdara komunhu angatogara chi akatozara ka saka itongogaya skillful yekutongoti mai ini ndikatongogara kana asi tawakabira masini handitotodza tongoti masini ndenyu chi after adya mchero ukuona saka iwo ndosakatanese kangaragara katatekiteki neyo zvokudaro aiwa tekiteki ndeye true story because kanenge kakaperera kapa muchoma waiziya but manje nyaya yanga iripo ndeyekuti kangasina manje kuona kuti kanozohandla sei saka pressure waiziya ini ndinda kutongogaira kuti maya chi pakutongoda zvetire ngoti tingoextracta kana kuterminata scene ka waiziya then ndobva katanga life yako po kana rasta ka musikiona ukona zvamamanje manje ukudza pafeka mwawangu madetermination mawani because uona marisk aripo paipa iwe munhu anogona kutongofa kapa sekuru zvamamanje zvamwari wakateapa mungokwata mdara ozoti sister naye ndo madhira vanopedza masports ka idzi to dzavo kachaidzo king ndinoda kunyebera wangu apa njuga dzinorema apa zvamwari mawani dread ukuona iwewe kana kuti munhu chaizvo zviri bhoka panongotora munhu wako ubva muti chikufateni remember akasamanda 14-15 years kaka zvekuti jeri kairi but nini king handimukuona kuti ndirongosevha life yako ka mutiona asi wangu mdara handisiri ndakaplaka masini mdara plus ukuona chii chiri nane mdara tosiya woita mudhoni then gwazha pasina future yato disturbed and destroyed rasta inobuda here pachijoma mdara
futhi. Susi ma life savers kama true man rasta man waiziya. Muna anofanira kungoita se anofanira kungosimbiswa paghosto. Hayi sitombori yekudaro. But abo toona kuti tsana twasimbisa chi. Imini Francia makufanira kutotama kuti tingosvika pazani ka. Motongosimbisa sister apa tombori ma experiment todaita se ida kurohwa waiziya munhu atongeti kwa imwe yaya because achileva. I know, guys, we are all distressed at the fact that our employer is busy issuing out statements through the media without engaging with us. But going on strike is not the solution. Look at us, guys. We are already decimated. And most of our colleagues, they are truly incapacitated. So we are even operating with a skeleton staff. Imagine let's not make a paralegal sister. Man, you someone ways are one. So, But the government is saying, let's talk and reach to a compromise. Compromise? Yes, compromise. Amy, compromise with a sequel. Vakatengera hospital directors ipango remota mbishi. Yes. Vakatenga compromise kana vatenga. yes, pindura ipapo. But if my senior nurses can behave like this, what message are you sending to your juniors? Tofira usiniya here. Kuti takatambisa mukana watinogeza chibiri. Don't forget that the issue of flex hours has to be revised. Yeah, I'm telling you, it has to be revised. Admin, very sorry. But Shaman Tora Kesh, I talk Twitter exit come group. Exactly. Because we are actually coming to work because of flexi hours. Yes. No, but we are straight as it is. Can a man down talk to his exit? Exactly. I don't know should be season. What's happened to why? We are actually coming to work because of flex hours. Yes. It is straight you already. Can I show you Zingaga? Don't forget we are short-staffed. And most of our polyclinics, they are not functional. Eh? We are in dire straits. It's known everywhere. Imimi murikukoshesa zveava iva vasikufira yedu ivo vakuru isusu tisine nyaya dziri kuno kungadzigadziriswa ndikuzvinzwisisa vanhu vari kufamba nebango dzembinga isu tichifamba tiri mushikashika aiwa zvibude saka imi pamunenge muchiti let's put together how do you pull munhu ari murenji iwe uri muchikochikari Years. I'm almost 16. Saka zvamakusvika 16 years makuita zvekurara nevarume nevasikana. This is my body and I can do whatever I want. Do what you want? This is senseless. I think you should keep the pregnancy. It's not my thing. Aiwa, mukudhabhura kuti chii sister nere. Inini ka mukadhabhura kuti tozobatikira muchiraundi ka munhu angatozara long time. Zvokuti apa tudongoti mimi mungotirongera chi extraction termination maiziya. Zvokutoti madhiri fair isusu nabhebhi wangu totongopinda chichiraundi chedu titongori bhola topazvese mukuibata. What? He's not the father. Well, I was already pregnant when you started going out. You guys should figure out this for yourself. Abortion is illegal in this country.
What if I was raped? Were you raped? Well, not exactly. If you were, I would advise you to go to the police. Vanokubatsira ikoko. Machinzwisisa. Unochandoziya ka. Court is the only institution inoita grant ma abortion orders. How far along are you? 3 months. I'm not an expert in this area. Maybe you should talk to your parents and look for other channels. So you can't help us? This is me helping you. What about you? Say? This boy is not going to say yes. You know, his father is a very respected man. Huh? That's why I had to pick a low life. I knew it. I knew after sleeping with Saul, you would hardly say yes. I knew it. Well, I wish if I could help, but honestly, abortion is highly illegal and very risky. I can't. So you can't help us? But you help everybody else. I'm sorry, guys. I can't. Come on.